Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Hi guys, how are you guys? How are you, my cup of coffee? How are you, my favorite cup of tea? How are you people? Muri say. Mirai nditsvage guest. Mirai. Mwani mugoziva kukanga maoko andobvota ndichiita. Kotakura ka. Naitoni. Ndinoenda kumachatsi uko. Konyaya iyi ndeyakuswera zuro ka guys. Imi ndisiyei zvangu ini. Mirai tibeta ngotenderera tichitsvaga. Muri say guys, how are you? How are you, my cup of family, my cup of tea family? Muri say. Zvacho. Pakaipa kwai ni not receiving my notification na ainda futi my notification mira imboto mira izvo zvanombotsvaka munhu chamwari kana ndisina kuseva pakaipa mira toni mirai ya azambuchitira musati makura roi yaiwa takura isu kuti hatina kukura chii takura isu guys maswera sei muri sese aiwa nangoti gandingoti 2 minutes guys vedwe zvelife zvindakafasiwa nebasa guys ndiri kushanda manights saka ukaungoya utovata flat handimaona pane nda kumuka tokadzirira handimaona kuti ndindi saka kana tisina kunge takacreata something chekuti tikande nevana vangu before panenge pari dry maadhimini ndiwo andipota achitongokanda zvavo zvimaposti ini kana ndiri kubasa handitomboiti zvefoni because handitodi maphones are not allowed saka ndisingatombodi kuchijaidzawo kuita zvekubata foni saka zhinji kacho foni yangu inenge itori uko handimaona ndeinge itori uko foni yangu ndichitoverenga kana kabhaibheri kangu ndagara uko handitimaona imwe yayo kungoti usangojaira bata foni because foni kana isingadiwi pabasa haidiwe handimaona usangozvijaidza saka madhimini ndo ndakataura kuti munopota hei muchingoenda tenawo muchingokandawo zvaimaposti vanhu vachinakigwa vachikomenda vachingoendawo vakadaro kusvikarawo pane ndazodiniwo ndazaitawo free ndobva ndauya hanzi muri kuglowa thank you chemhere right vasikana chekutanga inda handisiri kunyatsoziva kusvikira ndazotegwa sandadedza bhudha kuti kune zviri kuitika kuna handimovaziva nonzi mbuya masi ndakazotaura navo nezuro ndakazovhaisira meseji ndanotegwa nevanhu saka kamwe pazhinji paipa pamunenge muchinditega paya guys andi ndotegwa kakawanda handizowani nguva yekuti ndifoniwe kuenda unoona kuti ndategwa papi kana kuti kudini because zvandakudzai kuti ndenge ndichanda usiku joy indakurova so naiwe joy line indakurova kudai so usadaro wangu indakurova so unopura chidongorera mukoma kuti mukoma muri sei anotsvagirewo basa munoziva I wish dei zvazviri easy sezvamunenge muchibvunza muchindita everyday kuwhatsapp kuti simeli ndoda kuuyawo kuuk nditoureiwe ndotoshawa kuti ndoti kudii ndotoshawa kuti ndokuti chii dei kuchinzi zvazviri easy that way anyway ndoda kuti mugonyatsonzwisisa jeni yekuuk iyi chazoita live yacho munyatsonzwisisa because kuseri uku zvimacup of tea zvangu izvi zvinenge zvakazara and they sounded so easy joy sisimeli nditoreiwo kuuk ndifunga kuita sei unobva watopererwa handiona kuti ndochangira papi esi letu ko sei uchiuya naletu iwe ndosheya kuti ndotangira papi kuvaudza but ndichazonyatsokuya pasi nonyatsogara pasi ndokudzai chokwadi handi ndiri paground ndoda kukudzai chokwadi chaicho muchindibvunza mubvunzo chikudzai kuitira kuti kana uchizogadzirira kuya wogadzirira kuya kana uchizobuda masiwo esaya iwe milime ndakati uye kusera hauna kuya wakuda kutoti udzingwe pano ndozvawakuda kuti uite iwe handimaona Hans, if you are not getting notification, unfollow the page and follow again. Oh, okay. Hans, unfollow the page and follow again. If you are not getting notifications, then anovauya. Saka, mbuya masera ndazoona
mumwe munhu akaita zvekuzondifonera svika ndisimeli mbuya masi is going through some stuff. Mbuya masi ndevamwewo socialite vari pasocial media apa vakapindawo manje zvavo hanimaona. Ndikati asi vakatotanga vachiuya pavaive panapa mbuya masi vachidi vakavhurawo peji ravo. Ndikati chii chiri kuitika, ndobva zvanzi indai munonzwa nyaya yacho. Ndakatadza futi still kuti ndinoona life, ndobva ndangoti arika ndivaisire message, ndobva ndaisa message, saka vakazoresponda. Guys, kuSouth Africa uko. Yes memo, ndakukuona mazano memo nyasha. How are you? Ndobva ndaona vandisira message guys. Nyaya vakandudza ndakatya. Saka inini iyi nyaya iyi vandipa consent yekuti ndisheyewo nemi because vanatsvaga rubatsiro. But from what I am understanding na ivo vari kuitaurawo kupage kwavo. Hanimaona. Mbuya masi vanoti vakabva kuZimbabwe. Handitika nemurume wavo vachibva kumusha vachifambira zvavanga vafambira. Handimaona. Vanogara kuPretoria. Handiti vachisvika kuPretoria kuya ivo vanogara stay in. Murume wavo anoshandirawo kwaanoshandira. Saka vakaparadzana. Isi Kenyatta Nduru, how are you? Saka vakaparadzana. Mukadzi achinda kubasa achitoti alright baba yanzi vamwene vavo vairwara here, baba vemukadzi mai vemukadzi vairwara, saka vangoenda kumusha kunovaona. Saka vadzoka kudaro vakasvika vese kuno kubva vaburuka mota vakati nda kuenda kubasa, iwo endawo kubasa. Ndokubva vaparadzana paya musi woyo. Vaparadzana kudaro, yesi Phoebe, vaparadzana kudaro ndobva vaenda kubasa. Vaenda kubasa mbuya masi vai vari kubasa kuya hanzi usiku kuma 11-12 vakatanga kunzwa foni ichiringa. Vakavata vakati chii chiri kuitika, munhu ari kufona ndiani? Ndobva vabata foni, ndobva vatira kufonera back. Hanzi vachiparadza nemurume wavo akati handika ini ndakuenda kunobheta here, kudaita zvokubheta here or something like that. Hanimaona. Saka ndokwangoenda kuita zvebetting zvazviya. Hanimaona. Kwani saka normally hafambi nemari muhumwe, anofamba ne100 chete muhumwe. Ndobva vaona makosi. Vakati usiku huno kunguva dzakadai kwakanaka here, ari murume wavo ushu. Hi Emmy's Beauty. Vakati chiri kuitika. Ndobva vanonga foni, ndokufonera namba yemurume wavo. Kwai vanonga foni, kwai ndofunga vanga vanzi nevana vafonai. Ndobva vati ndokumbira kuti mise mari, sai mari. Kwai vakangoita zvekutaura vachidaro so. Ndobva ndati kwakanaka here. Kwai vakati ndiri right, sai mari inenge. Kwanzi murume akati mari inenge 1000 panamba idzi. Tai kuti mukurumidzosa mari inenge 1000 panamba idzi. Kwai ndikati kwai saka ini funga dzangu kwanzi ku-auction. Thank you mighty. Thank you. Hanzi vakati ndokuenda ku-auction because ku-auction kune zvinhu zvavanombotenga handika vachitengesa, saka vaenda ku-auction. Kwai vaenda ku-auction. Thank you for that one correct. Kwai saka vaenda ku-auction. Kwai saka kwanzi ndoda 1000. Kwai ndakangofunga kuti iPetropolis yavabata murodhi. Hanimaona. Ndo iri kuda mari. Kwai ndobva ndatoti alright, regai ndikutransferei mari. Kwai ndobva ndatopinda apo mangusiko ndikati vabatwa neMetropolis pamwe wangu vachita drink and driving kana kuti something. Ndobva vadeposita 1000 yainda. Kwai vadeposita 1000 yakudaro. Handimaona. Vakuzotoya kufona kuti vabvunza kuti mari yasvika here, foni yanga itodzimwa. Kutozama kutodai foni yadzimwa. Ndobva vavati vakati totaura mangwana uchisvika vakazama kubata murume wavo zuva rose, murume haana kubatika. Chichiri kuitika panapa. Kusura mangwana vazama futi kufona, foni yemurume haichapindi. Vakati chii chiri kuitika, kwanzi kwave kuseni. Vakati kwakunoedza. Handiti kwakunoedza. Foni yemurume haichapindi. Vakati ko munhu ari kuita sei, akuda pamwe network or something. Kwai ndobva vazofonerwa nefoni yemurume wavo. Vakati munhu akufona. Ndokuchidaira foni yemurume. Ndokuona pakutaurwa nechipedhi chivanhu vekuLimpopoko vachiti kuda mari, isai 100,000 takabata murume wenyu, ikidnapping kai. Tine murume wenyu pano, kana musina kutipa 100,000 murume wenyu tikumuuraya. Kwanzi ndakutoitirwa video call yaya muya manga muine murume wavo, mune vamwe vanhu vakarohwa vane ropa makasungwa maoko, vamwe vane ropa. Kureva kuti kunotori newarehouse iriko, handimaona, kana kuti imba iriko iri kuchengetwa vanhu vari kukidnapwa, vari kurohwa, vari kuitwa sei, vakamirira kuti mhuri dzavo dzibhadhare maransom aya. Zvinhu zvatove ne2 weeks zvaitika. Vakutopinda muvhiki rechi3. Vadaro paipai ndobva vati ko chii chiri kuitika pana. Inyaya yake iri kutoitika izvozvi guys. Haasi mafanisi. KuSouth Africa uko hakusi safe uko guys, kuSouth Africa. Vakati ko chii chiri kuitika. Vakati ndiani kuti vatire kufonera namba dziya. Kwai vanhu vaiva vanongotaura chete kudai, ukatira kufona back inenge chingoringa haipindi, havadaviri. Vakati ko chii chiri kuitika. Hanimaona what's going on. Ndobva varamba vachizama. Handi kwai vakatoudzwa kunzi musaenda kupolisi. But ivo vakabva vaendawo kunoripota. Haungagari neinformation yakadaro kuti murume wausi kumuona watofonerwa nemakidnappers voramba vakagara. Vakabva vaenda kunoripota kupolisi. Vaenda kunoripota kupolisi paipai. Mapurisa veku South Africa munongozivawo kana uri foreigner guys. They don't do much.
hapana zvavanoita. Kwandibva vangoti tichazodzifambira nyaya dzochina chazongoona ndobva zvangopera zvakadaro. Saka anzi mangona achanisa vari kwasa 3 weeks handimaona. Saka kuti vadini paya zvakaoma kuti vagare paya, yatove kidnapping, vatoudzwa kunzi 100,000 kwai vanhu vaiva vatodzima foni, vakaramba vachitraya foni haichapindi, foni haichadavigwi, kwazoti pava paya ndobva vanhu vaivafona futi. Handiti vakati saka mari mazimilioni abhadhara but still munakaura wini kuita kunge iyoyo chiteerai munzwi. Ndobva vati saka zvikanzi 100,000 iyi ukangoinvova mapurisa tokuuraya munhu wako. Saka nyaya iyi yozvochiita uchaenda kunisa mari iyi panzvimbo unofamba wakadai. Kwai ndakabva ndachema ndikati 100,000 handina, chandokwanisa kuwana 50,000 ndo yandinayo, 100 handina kwandinoiwana. Saka ndiudze kuti 50,000 ndoisepi. Kwai nokuti motikari yakatogwa murume wavo yavakamutora vanayo yakatowanikwa zvayo iri deme, kuda kuti vakabvisa mapatsi ese vakagurunura vakasiya deme, vakatora engine and everything vakadii vakatengesa akantu vakaenda nazvo. Kwai saka ndaitoti torai henyu motikari, torai zvese 50,000 hadzira, chingotora iri mota musagurunura, torai yakadaro muindi. Mota chekatozowanikwa zvayanzi iri kuforensic kumapurisa handimaona. Ndokubva zvanzi chindai munodhiposita 50,000 iyoyo. Mbuya masi kwai ndakatoudzwa kunzi ndikati saka makafamba sei kunodhiposita mari ishi. Zvikanzi kwanzi havadi mapurisa, vanotokudza kuti unofamba wakadai woenda pakati kwai vanokonfusa. Pane bhini riripo reblue unosvikosa mubhini. Saka ndofunga ivo vanhu vanenge vachitoocha vari kure handimaona, vachitoona kutoti munhu uyo auya ari wogari kana ari kudini handimaona. Kwai saka takatuma hama yemurume ndokufamba ndo yakaenda nemari ishi, ndobva ichiudzwa instruction kuti unoisa mari pakazve mumafirimu zviya handimaona. Ndobva vasvika ndobva vaisa mari yayo yamubhini, ndobva vanzidzokerai kumba, vadzokera kumba, zvikanzi munhu tikurilisa. Kubva ipapo nanhasi munhu hana kuriliswa guys, vanhu vaiva kutodhimanda more money. Zvakafanana Abdul wangu, kana uchinge wakidnapegwa wangu murume unenge usingazivi zvokuita wangu, unenge wangoita kuti pamwe anogona ngoriliswa, because kazhinji kachona vakabata makidnappers chaiwo guys, kana vachinge vabata munhu mukawapa mari yacho vanofanira kurilisa munhu handimaona, vanofanira kuti varilise munhu. But I don't understand this thing yekuti vakuuraya, kuti vari kuurayira chii vanhu, because vanofanira kurilisa vanhu kana vachinge vatora mari yacho. Anditi ransom yacho mapiwa chiti chirilisai munhu ofuchi vari kwava vari kuuraya. Kwanzi vagara kumba kudai unozoti ninge usingasagari guys, hama wakabatira maoko hana yako kuti murume anoyarini, kuchingonzi tichakudzai kana tamudzosa, tichakudzai patiri kunomukanda, tichakudzai dzau 3 weeks now murume hana kudzoswa. Ndikati zvikanzi ini kubva pandataura nawe ipapo kusvikira nanhasi uno vanhu vaya havana kuzombondifonera. Asi ndikati saka munozati murume mupenyu, zvikanzi no, hope iripo ndekuti pane hama imwe yemurume, kune hama yemurume yakanga ichida kutenga motikari, nekuti anzi murume wambuya masanda zvekutenga mota futi achitengesa nodha mota kunze kwenyika kwachitengesa. Saka kune hama yemurume yakanga ichita madhiri namuzukuru wemurume nasekuru achindoda mota, waifunga kuti wakuzitengesera motikari kana yaibva kuJapan. Saka musi uno ushu akaona message pafoni yasekuru, anatomboziva kuti sekuru vakabiwa vari kushayikwa. Sekuru vakasenda message pafoni yanji, kuda vanhu vaya vanovhura mafoni guys. I would like to believe vanhu vamazimbabweans ari kuita zvinhu izvi, mazimbabweans ari kuita zvinhu izvi. Kwanzi vakaona message kubva muzukuru akaona message nefoni yasekuru ichiti muzukuru motikari iya so zvichira kuti sekuru ava vamurume wambuya masi ndofunga kanzisa message kune muzukuru uyu, nokuti vakanga vaona machats paaida motikari, umudzi kuti motikari kuti aise mari vatore futi mari yemunhu. Saka uye anobva ati muzukuru motikari iya kauchiri kuda mota musi unoushu, kuti vazoziva kuti murume wavo mupenyu, because vanga vasingazazi kuti chichiri kuitika. Ndobva muzukuru atipindura akati alright sekuru, nyaya yemota tichiri kuida, we are still on track nenyaya yemotikari, ndichakuudzai tofambisa sei mari yakuti iuye. Ndobva foni yatodzimwa. Saka muzukuru azoona mbuya pafacebook apa, ivo mbuya masava vachitaura zvokuti murume wangu akabiwa. Ndobva zvamubvundutsa kuti vanogoti murume ane 3 weeks atogwa kupi, murume akandisira message rifiki yapera murume wavo. Ndobva aenda kuseri apedza ndobva vafona akati gogo muri kuti chiko inga sekuru havasi kuwanikwa vakabiwa kupi rini. Sekuru vakandisira message, ndobva afuwadha mamessage kunani kuna mbuya masi kuti vachizove nehope yekuti munhu mupenyu, because kubva zvakangotaura nemakidnappers ayaya 2 weeks ago 3 weeks ago havana kuzombokonza kutwa futi. Saka vanga vangogara vasingasazivi kuti munhu anouya here kana kuti munhu hawi handimaona, kusvikira uyu muzukuru azoti no, vakandisira message handimaona vachiti hanzi masimba aoma sisimeli ende moyo hachisina masimba kwaichi mazimba aoma, wona kuti mazimba alright.
ndobva kuti vatozobhirwa saka munhu achiriko kana pakaiswa message. So that means makidnappers maybe they took the phone yemurume wambuya masi, they went through the phone yemurume wambuya masi vakaona chati ishi ndobva vadi vataura nemunhu uyu. Saka ndopa vakangomira semhuri semudzimai womunhu vari kuti tatraya kufambawo kwese. Munoziva kana swika dambudziko rakadai guys, chiro zvokuti kwai unoti kudii, unenge wakuti ukanamata woti ukanzi kumaprofita wosvikawo ukaenda apo pane n'anga dzinogona, unenge wakungotsvaga rubatsiro kwese kwese. Saka vazama kuenda kwese vachitsvaga rubatsiro kuti voona rubatsiro papi guys. Vanongodzwa kunzi kwai kumwe tatodza kunzi munhu anenge atouya. Hapana, mari vari kutoregwa mai mwana, mari vari kutoregwa. Chingodzi munhu ari kuuya chati kuitika. Hapana, kwese kwamunofungidzira kuti kunofamba vakabva kuMozambique, kwete kabva kuMozambique vhiki rapera iro anomaona still chaitika. Hapana, imarika kuenda unobuda Mozambique uko wosvika kofuta vaiti mahara vana vobhadharisa chabuda. Hapana, anomaona. Saka panguva ino imufungika vari panguva yakaoma anomaona. So inini my appeal is handi kana uchingove nechauri kuziva any information, please let me know. Uri cup of tea yepano handitika ndokumbirawo kuti undizivisewo kuseri. Handimaona kuti pane information yakati just give me chingoni tipawo tipe mbuya masi panguva ino kagaizika zvokuti tichadinika kuti kudinika hazvipetse. Time is going, TikTok, time is moving, and each and every day that passes vasina kunzwa wedre murume wavo. I wonder how she's feeling right now. Handizivi kuti vari kufila sei guys. Handi munoona ingo if you put ourselves in bhutsu dzavo pakangooma guys, usingazivi kuti munhu ari papi, munhu mupenyu, munhu adyei, munhu adai. Handimaona vakatosimba. Handisimeli I think pane vati vaona tsvina. Handina kuona zvetsvina, isi cherry plum zvetsvina handina kuona. Kwai kwaitwa tsvina. Right, chiregai ndikutaurireika ini sembuya masiwo kutaura kwavaitawo vachidini hakuna David vakafamba kwese kwako, hakuna munhu achiriko. Handimaona, but now takungonamata vedu we vanonamata maprayer warriors nguva dzatinonamata kuma12 musakanga kuisawo mai ava nemurume wavo munhingiri mumaprayers asikana nokuti right now vachiripo. Handimaona. So inini kuona kwangu inini ndakazvimiririra. Muri kunzwa, tereresai kana paine veukama vanositasa kwambuya masi kana kuti kudini, tereresai. Ndati ini sexa cup of tea ndakazvimiririra ndichitaura panapa ndikuona sekuti nyaya iyi gaizika ine chekuita maybe nevamwe vanhu vari padhuze. Handimaona, kuona kwangu ine nokuti how would these kidnappers nokuti mudhara uchu handimaona anogona kuita mari yakadaro. How did they know kuti tikatora nokuti makidnappers panotora munhu guys havatori pombi yadona yakaita seni kudai, havambotori pombi yadona yakaita seni kudai. So vanenge vaita research dzavo, vachanzana kuti uyu munhu ane mari yekuti if we claim ransom yemari yakati target yavo cheche yavanenge vachida vanotoziva kuti you are worth that. Havatori pombi yadona yakaita seni kudai. So voti tipe 5 million nokuti kutongondiuraya zvavo. Handina 5 million. Handimaona, handina 5 million. Kana vakatora munhu akaita seni kudai vanogona kudhimanda 200, 300,000, 400,000 vanoziva kuti togona kuiwana. Handimaona. So vanenge vachitoziva worth yako. Panotoitwa maresearch right. Saka inini mirai ndinyatsokudza ishuwa sevanhu vaigara kuSouth Africa guys, ini ndaigara kuSouth Africa. Handimaona. Ene ndichigara kuSouth Africa kwete kuti tichikana kuti kudini ndikuzama kuti tibatsirane neni ndibatsirane nambuya masi. Handiti pane vanhu timu randoziva. Handimaona, randowirirana navo actually. Vamwe vanenge vari vafana vekungokura vamakakura navo and stuff like that. Handika vane madepartments ekuita izvozvo. Ndizvozvo tina. Vane madepartments ekuita izvozvo. Handimaona, kune department roita zvakati, kune department roita zvakati. Pane department remakidnappers patimu randoziva iri roita zvokutorawo vanhu vane kwavanoisawo vanhu vavo vachidhimanda marasomo. So nezuro ndakati ina hangu handiwadzotaura neboys idzi basa ravo, but regai ndinovhunza kuti timu iri kuoperata iri within Limpopo ndivanani, because kazhinji anenge achitozivana. Kana ari Mazimba kazhinji anenge achitozivana. Kana angori Mazimba ari kuita izvi from Joburg, Pretoria zvichidii vanenge vachitozivana kuti timu reizvi ndivananhingi. Handimaona. Saka ndobva ndazobvunzawo nesuro kuti boys dzangu mama anaka ina handisi kuda kuexpose kana kuti kudika kuti chi. Handika ndaichingokumbirawo kana mungondiudzawo kuti timu iri kuoperata side reLimpopo richidai so. Handimaona kuti vanogona pane mudhara wavanaye wavakatora. Tingoziva kuti mudhara wemupenyu here because mari vakatotora udhara. Ene mudhara wembuya vanotori makicheni hakusina kana sendi ririko guys. Kana vaine munhu mudhara ngavachizosa zvavo mudhara uyu nokuti mari cheche hakusina kwaichabva. Hakuna, anogona kuzongovafira ari mumaoko mavo mudhara uyu. Handimaona, ngavangodzosa mudhara uyu vakanti kana muchiziva
ndobva ndambopiwa-piwawochi mazita andika ndapiwa-piwa mazita saka nezuro ninye kuti ndiri kubasa naenda kubasa ndichakwanisa kubata foni handimona hana zvandakwanisa kuitawo handimona saka nhasi ndichibva kubasa ndiri mubhasi ndangoisa message kune one wacho one of the boys mukuru wavo ndobva ndamusira kuti wangu ndibati sha handi sana ndakarara pandamuka ndaona message achiti papa chiti pachitrai kufona but foni yanga isingadi ndandakarara handakuinzwa ndatrai kufona iko zvino izvibheki but haina kudi haina kupinda saka ndichazotrai futi kufona kuti ndinzwe ndionewo kuti zviri kufamba ndinzwe kuti havana here mabatsiro angatiita panguva ino guys tikunida all the help handimaona tikunida all the help right hanzvadzi dzangu dzekumusha kana makanditarisa hanzvadzi dzangu my cup of teas vari kuoperata muri kuLimpopo my cup of teas because these people are Zimbabweans vari kuita izvi mazimba pafeya chaiko chaiko mazimba even the tony echipedi chacho and what my brothers mudhara wamunaye hachisina kana senti muchembere wachonaka atopera kwasara musoro chete mufunge ndaingokumbirawo nemweya waMwari kana maiona vhidhiyo inoi chingodzorai dzorai zvenyu mudhara ingokandai mudhara uya hapana kwamuchawana imwe mari kudzino dzinobuda pakati hachina ndochokwadi musataropa maoko menyanzvadzi dzangu dzemunhu uyo dzemudhara uyo yambakatopiwa iyo ndiyo iya handi muri kuzvinzwa hanzvadzi dzangu kutoplida uya asking tikutokumbirawo kana zvaigona chingotorai mudhara uyo munorasha pamunorasha hanti momupa nefoni yake ungozofona bcause foni kuramba ichitoda iri kutochajwa every time ichifona isingaperi 3 weeks iri kuchajwa foni handitika saka ndoziva kuti mucomment section mune vamwewo timu rimo mucomment section rinotoziva probably mirai ndikudzei pazvinhu zvazvinoita guys kuSA uko takuzvitaura idu kositavi kuno kuende ndiri background ndaisingadi kuita kunge ndesifu ndinoexpose vamwe vanhu ndendichiseka kana kudini and even though uri against that but haukwanisi kuti uzonyatsongo unoita kunge uri kudestroya basa revanhu mongoza you know how it is now unopesera iwe watozove target even uri munhu wavo handimaona unoita target handimazviona so mapurisi tracking yefoni inoda police ndio inokwanisa kuenda kunorequesta MTN Vodacom chi kana polisi sina kuti iite izvozvo handiwana you yourself you cannot do it handiwana but panguva ino that's all I can say chinoitika ndechekuti vanhu vanoita izvi ingave vanhu vekidnappers kana kuti vanoita madepartments ndakudzenga kuti zvinhu zvine madepartments akasiyana siyana andika ende zvine madepartments akasiyana siyana zvechokwadi kune vanotoitira izvi kune vanoita izvi kune vanoita izvi kune vanoita izvi kune ukatoti ndoda vechakati unovawana apo ukabirwa painternet ukati ndoda veinternet unonzi vananhingi ndopanoenda vanongomukoma kusini basa ravo kugara painternet vachikutorerai painternet vachingokubiraiwo vari painternet department iroro koitawo koyemukaradhi mukaradhi akafa kudhara zvaunobvunza nhasi guys kune vanoitawo department iroro rekuti vanoita zvekidnappingwo handimaona ukabvunza unonzwa ndi vananhingi kune vanoita zvedepartment rearmed robbery ukatosvikobvunza kuti vearmed robbery vanongoziva kuti ndakuna nanhingi handiona ukasvikobvunza zvema-ATM bombings vanongokuudza kuti zvema-ATM enda kuna nanhingi vane zvikwata asi chanonyatsoziva ndechekuti vakadzi vavo vanenge vachitoziva game roitwa nevarume vavo vakadzi vavo vanenge vachitoziva kuti basa nokuti so inini vakadzi ndongainingova varoora vangu handimaona vetimu randinowirirana naro iri handika vanotoziva mabasa evarume vavo vanotoziva mabasa evarume vavo vanotoziva kuti ndokubasa kwevarume saka vakadzi vacho the chances is 95% yevakadzi vachona vanenge vari pasocial media if you are watching my sisters vanini vangu vana mainini handitika please mudhara uyu yangovewo hari yofa nzirofa mudhara uyu regedzai zvenyu mudhara uyu release this ichi mudhara ichi hapana kana mari hakusisina hakuna angoriwo mudhara itongozama kuraramawo asi mari chaiyo hapana kuti ichabve kana kuti kudini chirilisai yenyu munhu aidi ainde kumba chokwadi save this mbuye ndindakumbirawo ndiri pano varoora vangu ndindakumbirawo ndiri pano tete venyu vedu rilisaiwo mudhara uyu zvakurwadza rilisaiwo mudhara uyu chingori chikumbiro comment section kana mine chamunozivawo handiti zvichero zvisiri zvokuti toinvolva mapurisa handitika hatidi kuvasungisa hedu panguva ino tiri kungoda mudhara uyu handi munoona
kana zvizvo kuti maonawo something muri kuziva something, please just give us a tip. Ati involve mapolisa, we are not going to involve the police. Tongoda kuti kana zvichita tingotaura mudhara adzoke chete. No, vakangoti vakatora motikari handiti, vakasitipa motikari yakazongwa iri demi, vakatora 50,000, mambotora 1,000 handiti, saka 51,000. Vakazo approacha uyu muzukuru ushu vachiti mari yemotikari. Muzukuru wanga asina mari yemota ipapo. Anti muri kuona. Saka ndo mari yavatora so far. Hapachina imwe mari yavanayo. Hakuna imwe mari iriko. Anditi munoona. Saka na zvaigona, please. Please, aisi nyore kutora mweya wemunhu asi bedwe. 3 weeks munasingasika munovata sehope. Saka ndo chikumbiro chandinacho, if you know, I know kuti pane torini anoziva something. That one I know for a fact. Dzimwe nyaya dzinotaura uchingoona kudai so andiona unenge uchitombori nekahindi kekuti nyaya ndakasangana nayo, you know, kungozoti kusouth Africa kunotyisa. Ukada kuti ulaude hanzi 100,000 yavakapiwa. Aiwa, inini mbuya masi vakanditi 50,000 maiti. Vakati vakadimanda 100,000, iyo vakaendisa 50,000. Ndo zvavakandiudza. Andimona, unless ndisina kuwa zvakanaka. Handitika. Saka pane chinenge chichitika mazimba vamwe vedu vari kuita zvinizvi. Mucharangarira chegore riya guys, nchikudzai pano kuti munhu ana chakanaka panapa. Muri kurangarira nchikudzai pano. Cherry plum chirega kudaro cherry plum. Chirega kunyaro chidaro cherry plum. I hope you are not using your original account. Don't put your life at risk. Cherry plum. Don't put your life at risk. Dzimwe nzvimbo dzawakunyora idzo. Don't put your life at risk. Tinavo pano. Antimashona. So inzwai munzwe. Antimaona guys. Mukurangarira paya pandakamboya nchikudzai paya nchiti pataita program yedu Busted Abroad paya kuti ndakaapproachwa ne one of the guys. Mukurimember wepano. Achiti Sisimeli akatanga taita interview tikatobatsira achiti ndoda kuti munonitorera mari yangu kune million. Mukurimember ku Cape Town. Mukurimember mu estate mandaigara chichichi. Indaiona beti. Andizivi kuti akanga afunga kuti awana chi yanga itori kidnap yayi. Yaida kuti ichwa paya. Yanga itori kidnap iyo yayi. They remember kuti vanenge vachito operate vari mukati vane team riri panze. Ava vari mukati but syndicate vane team riri panze. Dei ndakakabira ipo paya painzi endai ku Cape Town ndo munotora mari yangu Sisimeli muichengete. Ndo pandakati vafana mchinda uyu anondiudza inini izvozvo. Zvokuti inini ndinde kunotora million ya Cape Town ndokudzai pane makey modi ndodini ndinotengerwa ticket. Iye ari mukati ndichinzi ndichatengerwa ticket nevamwe vanhu vakanga somebody who send a ticket. That was a kidnapping yakanga yakatomirira kuti Sisimeli vaitwe. And according to them vaiti kana takavatora the husband will pay. Kana kuti ikasvika ku Facebook ndoku kuma cup of tea zangu kuti Sisimeli vakakidnapiwa. Obviously mamuchaisa ma 50 rand 10 rand kuti igaiti contribute vabude. Because tinotukana zvedu pa social media, yes. But kana tasvika padambudziko tinoisa kutukana kwese pa side kudai. Hati ndizvo tinogwavhurana chaiko. Kutukana chaiko. Asi dambudziko tikanzira wira. Munhu ndakatukana naye zuro chaiko. Tinotouya pano chitara kuti guys, because tinoda kutukana tichionana. Especially kana tiri pa page kazhinji kachona. Andika kune kuri kutosumudzana, kutopushana ikoko, kutukana ikoko, kutosumudzana, kutokudzana kuma page. Atizvitore personal. Hanimona, I don't know kumwe hangu, but personally as for me, I don't take it personal. Indikaona kuti wakwenda personal, I just block you. Ukaona ndichitukana newe ndisinga kublock uzoti tindai ndemwe yaya, tatina kutopinda nemoyo. Tukutongoda mangwana tutofuma tichitoseka zvedu. Handimaona, that's how it is. Ndikatoda dambudziko unotopindirawo kuti gai ndivabatsire mbuya. Ndikatoda dambudziko ndinotopindawo kuti gai tibatsire munhu, because that's how it is. Once vakadhimanda ka 2, all right. Saka ndaigwadziwa zvavachindiudza nyaya yachona. Handimaona, plus vavazi vaitobatikana. Handiona, saka zvenge zvichirwadza. Saka hanzi vakapiwa 100,000 ndo mari yavakapiwa. Handimaona. So please, kana une any information unenge nayo unzai. Ndakapotsa inini yesikadija. Ndakapotsa inini ndatopinda ende ndakabva immediately achitondiudza ka nechemoyo ndakaseka. Ndikasaka dawo ndikidnapa inini. Anozati zvima games zvakapusa izvi ndozviziva zvokuti do. Ndagara mu-SA guys, ndozvizivisa zvima game izvi. Antika ndaindarakta nevanhu ivava zvokutodaro. Handimaona, zvokutodaro. Timu rangu vamwe vacho ndakakura navo, vamwe takakura tese takakura mugeto murikesheni guys. Mekuti mugeto pakataka kunzi vanhu ku-SA timu rose rangotorana rikati handei. Saka you know, mese geto rose mungoti handei. Handimaona, mosvika zvenyu moti Joburg mutanga kutoita yamuri kuita. Saka munenge muchingove vanhu vamwe chete still zvakadaro. Zvokuti pakanzi pafa wani wedu izvozvi. Vanotomeka sure kuti vamendesa kumba wedza nefuneral hana funeral. Anotoendeswa kumba.
whether vana contribute havana, team iroro rinotomeka, totomeka sure kuti munhu waenda kumba. Antimaona. Totomeka sure kuti mavideo chichi tiri kuno andotumigwa. That's how we eat. Saka unenge uchitosiva. Andimaona. Kana vekukurova wekurova chida kune vanhu vanongo department dokumitsa kungorovesa vanhu. Kana chidango kurovesa iwe. Ndango dhiniwa ndango kurovesa zvangu ngoti mari demo bata ningi pakati pakatambira pakati bata iwe kia munhu. Munokanda kwakatuka ari mupenyu musaurai. Kune vanokuita izvozvo. Andimaona. Vane ndokubasa kwavo. Ndo mararamiro avo. Ndo mararamiro avo. Vanhu vanongoita zvakasiyana muJoburg muSouth Africa. Andimaona. Saka kana une any information yaunayo, please nemweya waMwari. Ndokumbirawo kuti mundidi ndikuenda kubasa futi manje 2:04 ndobva panapa at least pano pa live at least na kana na 4:30 ndobva panapa kuzvino 3:30. Andimaona. Saka please ndiudze iwo kana mune information tibatsira nambuya Masava antika toenderera mberi. Right. 2 guys ina handizivi vedweka handiziviwo mekaitidai so handiziviwo. I hope inopinda. I need to try phone direct. I don't put calling. This person's phone is currently unavailable. Please try later. Phone in the voicemail because it's no contact phone direct. It's a UK number. This person's phone is. The phone is off. The phone is off. The phone is off. But it put a double tick one up. WhatsApp. Hey, yakuringa. Eflin. Hi, Abigail. Ndine hanzvadzi yangu ishi. Yanzvadzi yandinayo pafoni ishi. Yanzvadzi yandinayo pafoni ishi. Sharoni ungwe panonetsa yesina ndipa zvinoita kunge ndoda kukontrola vanhu wangu rigavaite yavanoita mangwana unenge wakutuka uchinzi muda kuzviita teteve paFacebook muda kuzviita ane paFacebook rigavataridze vanhu mari dzavo. Let them be. Because kana utora kuti hey mari dzamunotaridza idzi muchiburisa muchidi muno attracta mambavha munobatwa mangwana unoita kunge ruda rigavataridze mari dzavo. Teresa, how are you? Hi, Tess. Hey, pane munhu andaona pano that I'm gonna block back. Ne, hauna kuya kuseri dewa toripfeka but au yaka munhu aionerwa maraini. Emily Mel. Usamublock tiuze tingomuudza ka1. Tipe sera ke tivhe tangomupedzera ka1 pano. Nai, hauzi kuti kumaraini unotituka here. Takateramira chituka rawaya pano tokupedzera pano. Tipe zita tivhe tatongomutsiura izvozvi. Taura mu comment section imomo. Titomuudza kuti iwewe wakaonekwa. All right. I may not say as kubata or something. Right. Anjadzi iyi guys. Anjadzi ishi. Ukaona munhu wechirume. Ipashumburesi uyu apedze masports ukaona munhu wechirume ava kunyora pa social media. Guys. Panenge pakaipa. Anjadzi ava.
vakanyora post kugurupu rinonzi Olchando, ndizvo Olchando information, Olchando something antika. So vakanyora post yazvadzava vachikumbira rubatsiro rwechikafu. Vachitaura kuti vakomana, upenyu ndaive neupenyu hwangu wanga huri right, ndaisingapemi. Post yavo yaiti mirai post yavo inenge yaiti ndandine life yangu iri right kuSouth Africa, ndanga ndisingapemi, ndaikwanisa kuchengeta vana vangu zvakanaka kubva pandapinda munomu, ndakauya January munomu nemhuri yangu, zvinhu zvinomira zvakanaka, ndina kana mari yekupa chikafu yekufidha vana kana chikafu kana chii. Ndandichikumbirawo anokwanisa kundibatsirawo nechikafu antika andipewo chikafu kana kuti anything chekuti hanzi vana vanokwira bhazi rekuenda kuchikoro, handakana mari yetiketi yebhasi munhu wemurume, hanzi hama munomu dzakabva dzatondiginowa, hapasina hama inoda kubatsira. Hama kana kuti infact hama hadzina kutombofera dzada kutoda kutaura naye kubva papinda, kungopinda kwake munomu hama dzakabva dzamiginowa. kuSA achitaura kuti ndaigona kumbomirizika uchidai wanga usingafi nenzara kana uri kuSA, but kunoku zvasvika pakundiomera guys, sort of nangoita kakuta kunga kungonareta, handimaona senge matauriro avakaita, handimaona. So zama kutsvaga post yavo mani, ndinenge ndakaidownload, handimaona. Saka vaichema vachikumbirawo rubatsiro. Ndobva ndangobatikana kuti I know the feeling. Imagine ndiri kunoku mai mwana, ndiri kunoku, wobva wangotanga kushayiwa kuti ndodlei, woshatanga kushaya kuza kuti ndopei vana kana kudini, uri kunoku. Hama imagine dzinazi topi kunoku hauna hama dzako ndidzo dzaunenge nadzo tu dzinenge zichitaura newe kana kuti dzinotombo kuti ndeipiwa mukasei, ndo hama dzako kunoku uri kure wakadai. So I just felt pain, handimaona, iri zvichibva kwanhikiri vachitaura hanzvadzi dzavo. Ndobva ndati ndangoisa komende kuti ndibatewo hanzvadzi, ndobva ndavaisira namba yangu. Yes sweet Candice, long time, how are you? Ndokubva ndaisa namba, ndobva vauya hanzvadzi vavaya, ndobva vati ndini ndaisa post yangu. Ndobva ndati ndakuonai, chii chikuitika hanzvadzi? Ndobva vakadzaya vatanga kundiudza manje kuti indairarama upenyu hwangu wanga utori right. Ndobva ndaya kuno kuUK, takauya muna January. Saka tauya January kudai so zvinhu zvisi kufamba zvakanaka, chichindobva izvi handina kana mabhasi, vana vatobva kuchikoro. Ofuchi kunoku kurova chikoro kunoku, handitika I think ukarova chikoro something kunoku zvinotoaffecta vana here, or things ameno zvazvinongoita so, but pane something chinotoitika, handimaona. Zama kutsvaga post yavo, pane zvinotokanganisika or something, handimaona. So ndikati chii chikuitika, ndobva vanditsanangurira. Saka ndachida kuvazama kuvaedha kuti vakutsanangurirei jeni yavo, muzvinzwire mega, munzwe jeni yavo, handimaona, vakutsanangurirei vega hanzvadzava vanoti vachisvikawo, pavakasvika kushoka vakaita vakatsvagirwa mukadzi ndiye akawana kosi, ivo madependence. Vasvika mukadzi akapapasina accommodation kwavanga vari, saka murungu akabva angozamawo zvokuti vakurumidze kuvawanira awanire kukuti vagare. Ndobva vawanirwa accommodation yacho nawo iri kudhura. Vari kuti iwo kana mukadzi achinge abhadhara everything zvapera, pasina apedza kuita end everything, handimaona, kunenge kusisina vanenge vasina kana mari, zvototi izvozvi vana havana kana tiketi rebhasi kuti vaende kuchikoro, chikafu mumba hapana, saka vaikumbira chikafu, handimaona. Saka ndobva ndangoti alright, but kutaura kwavo chitaida kuti ndanisingadi kutanga ndataura ivo vasina kutaura vega nyaya yachona, ndada kuti vataure vega, ndozotaurawo muonero wangu, handimaona. But hanzi mberi kunogona kusunga for missing and it becomes close, because ndakaona dhoidhoi kwakawana nzvimbo izvozvi. Pane fomu ratakapuwa rakadonzi kwanzi kana mwana akasauya kuchikoro munofanira kutipa purufu yekwadhokta kwaGP kuti sei asina kuya kuchikoro. That means very strict nezvazvo munomu, very strict nezvinhu izvozvizvi, handimaona. Dhoidhoi akazowana nzvimbo asikana ende vidi weka zvakaoma, asati atanga hake because chiri kumbofambira 102, but mufunge Mwari vanongogona, Mwari vakanaka, wakawana nzvimbo dhoidhoi, asi haana kuwanira mudhuze, padhuze hapo nepano, asi pakuti afambe chinhambo, because nemota 5 minutes drive, kuti afambe kunopoterera chinhambo, unenge kudoti anenge atoita zvekuenda nebhasi, handimaona. Saka ameno papo nokuti pane chikoro chiri paseri apa, but haana kukwanisa kuwana ipapo. Vakati pakati plus dhodhi yakungoita 1.5 months obva vavharaka uchienda kuhigh school. Saka takaona pa 1.5 months tambonojairawo chirungu, toni yechirungu chokuno, nokujairawo system, nokupindawo amboninda paprimary papa, ombonotanga kutamba namwe paprimary papa, ozobva hake oenda kupi, oenda kuhigh school kwachona, anenge amboti jaire vana havatani kuningirira. Hanzi kanjani uniform azvinambodhura, tonderai mauniform anga kachipa, asi yaita ma 10 pounds ari 2 zvidhirezi zviya
zvimasketi zvinoyunifomu ainambodhura iyo hanimaona. Saka baba ava bhudha ava nzedzi yangu igaisi ndandangofilawo vanoda zvavo kuvabatsirawo nechikafu. Ukaona munhu achikumbira chikafu munhurume guys, it's not easy. Chikafu hands the school will call you soon. Aiwa ndivo vakandipa date tina ti ndivo vakandipa date kwaidzi ani makore manga 11 akunotena 11 akutenda kwa high school akaya kwa high school kutara uyu koshakira angari grade 10 ku SA iko akutoenda ku college izvozvi akutovhura kanaka ku college mai mwana zvinhu zvacho ameno zvazvinenge zvingove kuti zvinofamba sei kuno handitohwisisi right. Saka tikukumbirawo chikafu vasikana bhudha vanhu ndandisoti sei vari kubatikana zvadzangu kana makatesa live just ingo tikuzama zvo zvokuti munhingirire mubatsirikane. There's nothing chekuti munyare kana kuti kudini hanimaona but shishuwa vakunudza kuonekwa kudhara online hanimaona. Netsuro vakatondifonera chiti kochitai live sisimeli ndikati vapindura apa ndaswera yangu hanzvadzi ndaswera ndiri busy asi ndatombosvika kumbabva kubasa nditori mutaundi busy zvekutodaro nemwana hanimaona ndine zuro. Saka rigaindise nhamba dzavo anditimaona rigaindise wajare chirungu chokuno ndise but number idzi ndedze pawhatsapp chat andika number idzi dzisiri pawhatsapp chat ndosaka nandichifona dzisingapindi dzisiri dzeSA number idzi. Saka vakati vari ku Northampton neno koko hanimaona vari ku Northampton here Northampton ndokwavari kokoko hanimaona vari ku Northampton. Saka gaindise namba yavo madhairis akauya kudhara vedu we chikafu zvacho number. But vanongoramba Kenyatta. That's the only way kuti vawane help because handisi kuvabata. That is the only one kuti simba ameno wangu ndokuti vakwanisa kutobatiwa handisi kuti tingaita sei. Saka namba dzavo idzi dzandapina idzo hanimaona vari ko kuno Northampton ikoko. Saka namba idzo veduwe vabateiwo chikafu veduwe chikafu zvacho ndochanditingokumbirawo vasikana chikafu zvacho ndochanditingokumbirawo. Hanzi murume awana basa haasati awana basa ndofunga sati awana basa ari kutsvaga basa Clara handisi kana muine basa vapeiwo ane basa antika ane basa vapeiwo kana une basa rekuti ubatsire murume uyu umupewo basa mupeiwo hanimaona kana uine basa mupeiwo but kwaiko zvinota kufungira vana hanzi ndine vana 2 chikafu ende chikoro vakaiswa kure kuti unokwira basa hanimuzati unongopiwa chikoro hausarudzi kwaunda kuenda unongopiwa nekanzuru. Saka ndoko wakapiwa ikoko nekanzuru saka hauna zvokuita zvakafanana nendadoda padhuze pakona apa pekuti anongobuda pasara 5 minutes woinda but wona iko ndakakandwa kuko kune chimwe chikoroko hautsvaki wega kutoda apa kana pakazara apa hapinda apa anomboiswa kumwe. At least nditongofara ndakagara ndaapply zviri padhuze pa high school pachona ndakagara ndaapply saka ndiri pa waiting list saka ndotongoriwo nehope izvozvo. Handizivi Beatrice imi zvomoita chitaurai navo ku WhatsApp budhava chitaurai navo mutaure navo kana vazouya achita gadheni rako yakona kuzovanyenga vasikana ndoziva kuti vasikana munenge magarisa vedu musina varume asi musazovanyenga nokuti murume good looking guy wechidiki musazovanyenga vasikana vedu please. Kana manguva pabasa regadhening regai vauye vaite zvegadhening yenyu muvarega voenda kumba kwavo haikona kuti muzoda kuvanyenga. Hanzi but PayPal tise andizivi PayPal yavo ndosaka nandichitraya kuti ndiningirire ndivabate zvino havasi kubata foni kuda vaona kapisi job ndikutraya kuti ndivafonera havasi kubata dei vanga varipo vandisira PayPal yavo hanimaona but inda ndichifunga kuti vari kuda kuvabatsira mukavabata kavatengerei mavhaucha echikafu musavape mari kana uchida kuvatengera tiketi rebhasi revana chingotenga tiketi rebhasi. Ngatijaidzei vanhu izvozvo guys pane padhairizvo zvatinoita handimaona vatengerei vhaucha rechikafu muvatumira vhaucha rechikafu vonotora chikafu kuAsda kana kuti kuLidl hameno kana kuIceland kunonzi kuPoundland kuIceland mheno kokoko vonotora hanimaona kana iri tiketi rebhasi you can buy tiketi rebhasi nini kwai PayPal yenyu mumupaka 1 ndandisingadi kuti ndibate rutendo marishi
I did not want ndachida kuti muvabatsire state, but anyway ndikandikuisira ndobvisa futi nayo ndikandise pazasi pecomment yako kuti ndisabvise namba ishi, ndisabvise namba ishi. Iyo PayPal ndakuisira pazasi, PayPal ndaisa pazasi peningikira kwanzi melindube@gmail.com ndo PayPal yacho iyoyo. Ndofunga ndatopiwa guidance maitu kuti inonanga sei. Zvakafanana neni nhasi mukati ndai kufood bank kwandoziva kuti ndonokumbira chikafu kupi. Then chikuziva. Mumwe kuti simenene munotsvaga kunopiwa chikafu ndoziva kuti chinopiwepi. Alright, ndaisa paningikiri pa uyu yako. Ndachida kuti muvabatsire direct. Inema ndaisa PayPal na ndaisa isiriyo. Haisi, mirai. Inema mira ndaisa isiriyo mira. Mira iyi nde ishi. Ishi ndiyo ndaisa isiriyo. Kwai hazvizokunetsesei here sisimeli muri tricky sisimeli. Ndodi zviri tricky papi saka ndodiko. Poitwa sei hanzi zvinozondinetsesa futi. Saka ndodini? What's the worst case? What can happen? But saka mati ndodini? Kwai zvinondinetsesa guys. Hanzi zvinondinetsesa futi zvokuti muti ndivape inini. Zvinondinetsesa saka ndichazivi. Oh, hey! Tulakazi! Kwai na tulakazi izo yona kwai chisimeli iye anofana kumbouya oita stay in ozotora mukadzi sezvo mukadzi ane basa so far I need handyman. Saka anenge achigara newe stay in kwako tulakazi. Murume uyu. Vasikana musadaro vasikana anenge achigara newe mugara muri tu nemurume. Bedu wega. Une peace job yei. Ukuda handyman anoita nezvei. Tulakazi. Handyman ukuda anoita nezvei. Hi Lydia. Handyman kwaida kwanzi ngambo uya agare kuno ndoda munhu anoita stay in. Then mukadzi osara ikoko. Tulakazi uri kuda handyman anoita handyman papi. Tiudze chemje paroda kuti handyman auye kuzobata arida kubata bata papi. Garden here kubata bata iwewe here kubata bata tools dzako here uri kuda kuti aite handyman papi pacho paroda aite handyman papi. Nokuti pastay in apa ndo pandikona apa. Pastay in apa. Pekuti uda kugara naye murume uyu muri tu. Uri kuda kuti aite handyman wako papi. Kwanzi ngauye aite handyman zvese. Alright, ndibate ku WhatsApp Tulakazi. Ndibate ku WhatsApp ndokupa inamba mutaurirana. Ndibate. Thank you Rutendo, thank you asanda temera ndoni. Ndaseka zvangu but diaries. Kwai ngauye ku handyman uku. Zvacho. Oh, phone yangu chasa ndo ine ningikiri. High school ndo ine uyu yacho. Alright. £6. Uya isa £6.58 yake. Isa £6 6 ningikiri £6.58 quid. Yaisa. Kwai stay in, he can say any amount if you want. Mazande zvokubatsirana zvesisimeli diaries. Hatizi. Ini changomudza pana isa £6 yake. Thank you. Saka ndichazoti kana ndakumisira mari ndichamfonera ndomubata ndomudzosa pano. Andimona kuti munzu confirm kuti mari dzacho dzaenda ku imari. Andimukona. Right. Saka anzi ndaisa 20. Saka isi yako yauya. Aiwa 8 May. Saka kuno kwaisati yasvika. Saka email yachasati yasvika. No, saka isati yasvika.
saka haisati yasvika ndozoona ndichaona pafoni iyoyi ndo ine paypal yacho ningikiri haisati yasvika. Saka guys ndo nyaya iripo pane hanzvadzi yangu vanokwanisa kubatsirwa nechikafu. Guys tiri kure veduwe tikauya chiti tipewo chikafu tedhistorina hanimona tedhistorina chikafu it's not easy hanimona tedhistori easy kwanzi mukadzi ngaasiye because basa naro tikuda murume asina. Alright achauya ndinondibata kuseri andika unondibata kuseri antika unondibata kuseri then itoona kuti haufa havangamboshayiwi vazere nezemu vakatazai vachigara kuno uku kuuk vanovawanepi varume vachona. Yes Julia vanovawanepi varume kukuwana varume hapana kwai kune gurupu rakanzi cup of tea asi madhairis nderani gurupu iroro naitina madhairis kani. Saka handi muri kuzviona. Saka guys ndo nyaya iripo anovolunteer a few hours sorting out food donations. Alright, regai tiona kuti anobatsirana sei. Ndaisa number. I know kuti madhairis they've already reached out. I know kuti madhairis atete reach out kudhara vachavabata votaura navo anenge achida kutengawo tiketi rebhasi otengerawo vana tiketi racho remwedzi rebhasi. I think tiketi rebhasi asi 20 pound 20 nderemwedzi nderevhiki veduwe mabhazi anotiuraya anomaona. So ndo rudo rwachona ndorudo rwachona iroro ndorudo rwachona veduwe ndorudo rwachona kubatsirana tiri kuno kunyika handi tinotukana tira sei but hatimboregi kubatsirana hatimboregi zvezvekuti kwa maizoenda kune munhu asikapo ndezvenyu izvo kana paita dambudziko tinobatsirana handimaona tinotobatsirana kana paita dambudziko tinotobatsirana tapedza totukana ndozvazvitungori izvozvo handimaona. Saka ndo nyaya yacho imwe nyaya iripo ishi ndaisa zvino. Number 2 nyaya iripo timu SA ndokutemba yapa ndokutemba itimu rangu muri kuziva tine mumwe wedu ane murume akashutwa kuSA. You still remember the story anditi until you still remember the story. Tine mumwe wedu akashutirwa murume watakaendesa ucheuya mumwe wedu zvokutodaro antika aita zvokubika makeke muchiri kumurimemba nditi kwatakaenda achinda kubasa makuseni ndobva ashutwa ndobva atita paralyzed. Confirm kuti muchiri kuziva nyaya kuSA. Yes, weku City. Thank you Shania. Une memory kwayo. Weku City. Umwe wedu ya vasikana ka. Mukwana ndodai zvinenge zvaremawo vasikana. Zvinenge zvaremawo. Handizivi kuti vedu yetingambatsira sei. Izvozvi she's on the verge kuti anopinda mu one room nevana nemurume uya. Hama dzemurume, I'm going to say as it is. Hama dzemurume because pane paakamboti sisimeli ndoita sei ninye kuti ndofanwa kuti ndinde kubasa murume anenge achida kuti abatsirwe kumba saka izvo zvanga kuenda kumakicheni anda kumakicheni andi osiya murume ari ega which is very dangerous. Imba ikabata moto kana kuti kudi murume yana zvanokwanisa kuita anogona kutsvira mumba akati but ndinotosiya ndogodi. Saka akambinga isaita reach out kuhama dzemurume andika hama dzemurume dzikati isusu hatikwanisi kutongomutorawo baba vake namai vake vakafa munhushu kokuti timise hapana kuti timise otongogara naye hama dzakaramba kana anoti ndouyawo ne10 rand kana kuti infact vakatobloka mukadzi havachisina anything chekuita nemwana ushu nemukoma nemurume ushu. Murume uyu handi muchiri kurememba pava yanga ro kuMalawi vakatraya kuita reach out kune munhu angariba munhu anga asara kuMalawi pamusha paimba akagara pamba panga pari pasendi pababa vacho kuti ndounza nenanasisi vacho ndounza uyu kuMalawi because murume angasvika pakuti ona ndakuomeserawo handiona wakungofane nzara tigere pano chingoita seni ndindise kuMalawi handi akati alright vachiti arongedza vakuti wakuenda kuMalawi paya ndobva vanhu kuMalawi vaudziwa ndobva vatoti vese kuno kungasawi yake hakuna nemuchengeta zvinotita wese gagara ikoko ndobva vajamuka. Saka kukuti amuise mwana mudiki mukadzi uyu hapana iye asvika pakuneta. Guys remember munhu ari bedridden unenge uchingodya uchivata asvika pakutiko zvinozvi vasimba hanzvadzi yedu vavaya kusimba kuya mukadzi ndiye anosimudza. Izvozvi mukadzi aindichitaridza mapiritsi dutu raakapiwa remapiritsi kwadhokta akatopiwa madays ekuti achakwanisa kuenda basa musana wake wanga urwadza nekutakura. Thank you Kenyatta Nduru nekutakura hanzvadzi yachinisa kutoilet every day handi muri kuziva. Saka musana hachakwanisi aonda
kuti kuti zvidini guys handizi ndingakutsanangura ndichikudini ndakatadza kushinga kusada kuchema ndichitaura naye but ndakarwadziwa kubayiwa pain kusvika pamwoyo chaipo chaipo kubayiwa kusvika pamwoyo tinai Mwari mimwe mitori yamunenge muchichipa kudai kuti tisenge mune muchida kuti tisvikepi nayo nai Mwari saka ipapapa zvakadai so mukadzi uyu atosigwa murume uyu hapana kana one ari kuda kutopinda kana wewe ukama vese vabloka mafoni avadini saka mwana uyu mati adini mati aite sei muri kurimemba kuti patakamboendako paya aitaura kuti ndine vamwe vanhu vechechi vanga ukatonombhadharira rendi yegore paya vakazosvika pakuti taneta gore rapera chitsvaga kumbokuti mwana help saka haachakwanisi haana kumbokuti anokwanisa kuwana help mumba muya moda kubhadhagwa saka akubuda yake nevana nemurume uya voenda havo muwani room unogara nevana nemurume uya mwana because kuti vangu achibhadhira imba yaya vakawithdraw handimaona saka team chandiri kukumbira hangu vedu weka chikafu pane vana izvozvo asi kuenda kubasa nemusana because anenge achisumudza murume uyu kuti akwanise kumugadzika pachiyewochi akamusiya futi akabata kudaro anoita maronda maburi mabed sores last time akambotadza mapictures akazara zvaitohwisa tsitsi mufunge zvaitohwisa tsitsi akazara mabed sores akadini andimaona hanzi imari imba handisi kuziva kuti imba imari I'm not so sure kuti imba kucosmos imari handimaona saka apa paplan pakutodiwa chikafu maybe chero dei ichandatoti ndizonyatsokumbira pano kune vanhu vari kudiaspora vamwe vaya vanombondinetsa muchiti ndine dzimba dzedu dziri kusa dzimba dziri kusa dzisina vanhu madi kuti anogara ake ipapo kana zvaigona vanhu kudiaspora nedzimba dzamune muchiti imba yangu haina munhu ndakangoikiya iriko handika hazviiti here kuti ndanchikumbirawo kana uine space uriko uda kuchengeterwa imba handimaona vanonogara zvavo ipapo vachichengeta vanenge vachingo havazotadzi kushanda vachitenga magetsi nemvura achibhadhira kemabhills but akagara ipapo kana uinayo imba please imba yako inenge yakatochengeteka zvakanaka pane kuti ingokiwa ichitagetwa nembavha handika togona kuvati vanogara ivo kana uchida vonogara vochengeta vongochengeta navari pamba ipapo hapana kana chikafu chaiko chako vedu vanokwanisa kungoti avabatsirewo ko vodii naisi vonyile marimo voita sei ndo zviripo oita sei odi chero akatorana nemurume tadzokere naye kumusha kuZimbabwe right now still the situation will be the same anofanira kuti anoshanda kuZimbabwe kwachivirika kuti akwanise kudya nevana murume iye anongomusiya akadaro kuno zvanongosaka zvikangofanana odi ndo zvitoripo oita sei ndo zviri paground even hama dzemukadzi hesi cup of tea tafadzwa even hama dzemukadzi guys dzakutaurawo kuti isachakwanisa kubatsira everyday tongoramba chingokubatsira nemunhu wakoyo ngachinda kuhama dzake wakaitawo makore esaya uchizamawo hama dzakajamuka dzakabloka kwese hakuchisina kuti anomisa saka mutoro wasara nemwana uyu hama dzake dzemukadzi cheko dzaimbopota chitengawo magetsi chidini dzasvika pakuti havachakwanisi havachadi vati tingazvikwanisi ngainde kuhama dzake minise kuhama dzake hamawo dzacho hakuna ndo dzakatobloka kokuti ainde kwai munin'ina wacho akambouya wababa ava akambouya achiya kuzona mukoma akachida kuona situation paakaona situation because ndofunga anga nechivimbo chokuti vacharikavha hanzi ndobva angobuda chiti nichamboenda mutaundi handimaona kana ndanga abudisa hembe dzake kudhara handimaona ndobva atoinda mutaundi kwakutodisapia kwakutotisa atosika mutu ripi akatouyawo munin'ina wavo chaichi anotevera ndobva angotisa handimaona ndobva angotisa ndichauya loveness manje so ndobva angotisa ndobva aenda saka ndi muri kuona ndo situation iri paground saka team SA please kana muchikwanisawo takudza ngati mutoro tinototakurirana sikana zvokuti todi hazvina basa izvo kuti unomuvenga kana kuti haumuvengi haisi cup of tea kuti panguva inotitoisa pasaidi totakurirana mutoro antika I think madhimini ekumagroups akasiyana-siyana kuSA you can do this mumwe wedu zvokutodaro kubva tichitanga munozviziva mumwe wedu pano tichiendesa chikafu tichimbodini handimaona itai kuti please madhimini make it possible antika kana maita motsvaga adhimini vanoinda kunomupa chikafu kumba kwake muchionawo hanzvadzi kungova pauhopo but chero kuti umuti advice kuti unomuti ita seika unoishaya guys unoishaya
unoishaya. Stray bullet achinda kubasa makuseni aine mwoyo wake kungorobiwa kuma5 achinda kubasa. Kurobegwa chifoni chimbudzi. Ndokutoshutwa. Ndokutoita paralyzed ipapo. Kuseni achinda kubasa. Katobata lunchbox yake. Antu muri kuona. Saka ndochikumbiro changu chandangoyawo nacho. Mufunge. Ndochikumbiro chandangoya nacho. Muri kuziva mune nhamba dzavo. Anditika handisi kuti ndokupai here nhamba. Kana ndoita sei. I don't know. Toita mangwana maiwa toita mangwana iyi live toita mangwana zvanasi ndikuinda kubasa aiwa ati haiperi yakakurai toita mangwana shanda totanga live kudhara naichida kuti ndiunze iwewe but ndoenda kubasa nhasi asi mangwana ndikadzoka ndoenda tove off tochiita mangwana ndokupa time tochiita mangwana nditika because iyenyu yakakurai toita mangwana aiwa iyi tochiita mangwana iyi nyai hanzisai nhamba alright alright regai ndisi hanzi kuSouth Africa kugarira nhamo ndo nhamo yacho iyoyo ndo nhamo yatinayo iyoyo tese handimaona ndo nhamo yacho iyoyo hanzi ndaisa 10 towards kuna baba wefood. Thank you pane message andana pamusoro apo. Thank you very much 10. Thank you my sisters. Thank you kuna baba wenikikira. Thank you. Indotofunga today yanga yakatowanda zvayo mari ikaiva towanda mai vaingotosheyiwawo vese vasikana because team SA please ndikutemba imirai ndise nhamba dzachihoro. Right. Mungu wabatawo ndo inhamba dzavo dzemacourse inhamba dzavo dzeWhatsApp zvese. Anditika 27 78 45 70. South Africa yagara katongooma. Ndio mukadzi wachona. South Africa yakangooma uko. South Africa yakangooma ikurarama nenyasha. Ndo chokwadi munongozivawo team SA musada kunge musingazivi kuti South Africa kunoongomuka munhu akaenda kubasa akadzoka unongoti maite henyu mwari. Chero vana chero vakadzoka vari vapenyu unongoti maite henyu mwari because anything can go wrong. Animona. Ndaisa namba tatam ndaisa ndapina namba. Thank you. Ndapinda namba dzavo idzo. Saka please vana shumbesi ma team SA imboisai malove nemalex team SA ndimboona kuti muripo here. Kandaiwo kamalove nemalex team SA ndimbokuonai kuti muripo here please. Ndotokutembai kuti ngatitray umwe wedushu. Mangwana chinenge chiri kwako wangu. Mangwana chinenge chiri kwako zvoupenyu izvi ndezvongogamana tichienda. Asi zvokutombosekana ndezvokugamana tichienda. Kandaitione malove nemalex kuti muripo here makwanda zvakadii ma team SA. Timboona kuti makawanda zvakadini. Just anything will make a difference, guys. Mukaisa chamunenge maisa motenga chikafu mukangonyora kana grocery list. Animona. Then admin unotenga grocery list area. Thank you Rejoice ndakuona. Vonotenga list area voenda navonomupa. That's really none. Kana uripo wako nemba yekuti vakwanise kugara. Vachengete imba yemu. Mukadzi china she's smart zvake. Animona. Please just let us know. Vanongonogarawo. Vachichengeta imba. Yes, thank you no matter varipo zvo team SA. Anditika. So ndotenda guys ndo feedback yandatichi ndidzoke naye nhasi ndikupei yenyaya iyi yevanhu ava. Anditika. Saka mangwana muzoya mowa idzi dzine vanhu pasi. Inoda kuya mangwana ishi. Vasikai vakadzi ava vachaishora nyaya yavo vega ine vanhu pasi because ichabata vanhu vakawanda. Nyaya yacho ichabata vakuru mumachechi umu. Handiti maona ichashunya vanhu vakawanda asi it is what it is. Oh, thank you my heart Adasa, thank you. Kwai ndimi munoiti munyenye kumira nevanhu. Aiwa indagara ndomira nevanhu. Ndo content yangu. It's part of my content kumira nevanhu. And it's part of my content kuti kana chero ndisiri cup of tea kana mweka waya kati ndai munondigadzisira ndotouya kuzoigadzirisa nyaya because it's part of my content. Ndo basa rangu pano ndo zvandakamirira pasocial media. Andika to reach out to the people to fix the problems. Indakaita wangu ma problems mutona kadai ndotoindawo kuseri mfungede team riri kuseri zvimwe assistants vangu zviri kuseri kwandoinda kuti uyai zvaipa
kogadziswa nyaya animaona. Saka munhu paupenyu unotonidha vanhu vanogadzisira nyaya dzako chete no matter what animaona. So ndo nyaya inenge iripo. Mangwana hanzi dei auya nhasi kubasa wangu kubasa ndiri kushandira kure, saka ndinofanira kutoti ndiende nguva ichiripo because ndotokwira mabhazi too. Saka ndinofanira kuti unotukangomisa mabhazi wayo guys kure vedu unokutobhadhara mataxi ndawana kubhadhara zvimataxi zvimaprivate zviya. Haiwa apa ndenge chikuza kuti 9 pounds mai mwana. Mari yakaonda kayo kana. Saka yes, kubatsira vanhu it's my cup of tea. Kubatsira vanhu it's my cup of tea. Animaona. Saka takaenda cup of tea family ndo zvandanchida ngoti ndishare nemi nhasi nekungoti haiwa guys because tingadete kamasikisi tinokandawo asi malife atiregi. Handitika malife atiregi. So pa next 2 days zikuya totomeka sure kuti malife tatoita ese atinenge tinawo ku inbox uku. Taita malife masikisi tezongokandawo zvedu atisikurega because ko zvinoda kuti hangu masikisi netimu rangu animona timu rangu riripo teti chingo create okone ndichingokandawo tichingoenda takadaro netimu rangu zvichingoenda takadaro ndokutoti kuno kuseta stress depression otherwise riwega ndandofa paya guys ndandofa nedepression paya ndandofa mamusingatozvioni henyu guys ndiri 1 iko zvinoda timu rangu saka depression ninge iri nani teti tichingoita zvisikisi zvedu tichingoseka tichinda takadaro akona amene koko animaona. So ndo zvinenge zviripo. It seems not working. I need you, Sismeli. I send you an email. Email yangu inini. Yangu yandochanisa personal email every day. Inoti sismelidiaries@gmail.com. Sismelidiaries@gmail.com. Kasenda ipapo. Inosvika. Yes, Samantha, zviri sei samsemi. Ukasenda ipapo. Inosvika. Kwademesa namba dzaadmin mari yongana kawani. Okay. Ndoisa namba dzani dzebaadmin. Alright, tikaendisa namba. Shumbresi ndokumbira pine namba dzako ka. Shumbresi ndokumbira pine namba dzako. Mamoyo my cup of free coffee. Guys, isa namba ka shumbresi vanhu vaise vanzitunganidze kwauri ka 1. Then yozoenda isitariro murisa urisei. Ngatiunganidzei guys ka 1 then vozotenga iye ari kure zvake but anozoisa kunekana vari kuJobek votenga voindisa maadmin. Animaona. So itai kuti guys shumbresi pina namba dzako shumbresi ndipine namba dzako vati vada kusakwa kuna admin pina namba deputy parent how are you animaona. So chimwe chiri kuitika guys zvanoda kuti tigozoita guys pamazuva anotevera apa tine mamwe upcoming socialites akatangira pano vanhu vepano padiaries vana vepano ivo vana mai deputy parent diaries apa vakatangira panapa vanhu vepano vakatoti one day twakawanda tuma upcoming twedu twakatangira pano tiri kutobva pano tichinovhona tumapage andika we want to support them guys, we want to support them. Animaona hatisi kazhinji kachona it's very unfair vanouya vaungana panapa but ini ndesingazowani dzimwe nguva nguva yekuti ndiyezozatoda kuita nezvemapeji kwavo kati vari kudini. I need also sometimes to go there and boost their pages. Animaona because vana vepano vakati ene ndovaziva zvokuti anaunza izvoda kuzozvitekera pfekera mucomment section nokuti wawati anaunza toda kuzoti tivashanyire hatitowiko totoziva vepano tovaziva. Animaona Messi taruvinga mwana handichazivi kuti Messi achiri mwana wepano here kana kuti because Messi aive mwana wepano zvekutodaro chaiko ndiye munhu aiti pakangonzi live number 1 Messi sezvinoita maita mutenda nasanda vaona maita mutenda. Animaona sezvinoita maita mutenda Messi aita number 1 mazana anenge akazopanduka ave kune mamwe mafamily ndoko I'm not sure kuti achiri ku cup of tea family here zvishosho kana kuti ave somewhere. Animaona but aive mwana wepano saka tinenge vasiri vepano guys munotovaziva vanenge vachitaura nyobvo kuma street uko ukaona apindira panapa ivai mataura kuti uyu simela hatisi kuindako tizive. Andimona tichaendera vakatangira pano maita mutenda aripo maita mutenda tinotoenda ikoko tinovasapota ma upcoming aya. Andimona akawana chero $50 yekupera kwemwedzi it's something. Andimona whether une nhikiri une content yauna content isiteta uya ukazotadzawo kuutilize page rako zvako isiteta ikakusapota. Andimona saka izvozvo ukaisa kuti simeni ndikuipindawo palive nguva yakati. Andimona usangodisire chete nguva ende ndiri kubasa. Andimona ini ndouya ndodiniwo ndokwirawo palive pako tombotandara tiri kulife kwako handika tasapota. Andimona mangwana tindawo kwemumwe aiwa vana holy creations musati mavhura mapage holy creation uyu asati avhura page holy creations uyu
ini angagara ari munhu wangu kuseri uku taitaura zvisingaite ndakapfeka hembe dzaholy creations ndichitokumodheri line riko muchiti moziva asi ndatomboenda kunobatsana nemamwe masocialites ekuzimbabwe kana kuti kudini munhu wake anga ari munhu wake wekutanga ndisisimeli pano saka munin'ina wangu kana ndakamutarisa animaona so ndeve panapa saka tichida kuti timbopota tichiendako ane page rake achandipa link repage iye holy creations tombokanda pano kuti mumboona musikana wemuchena uyu anochena animaona zvokutodaro saka tichida kuti tiindewo isu sisimeli do you have a group mutiso mayatasa group ririko uko ndioga usiko group ririko group remaglobal uko ririko group revanhu vekuglobal vekunze kwenyika vese as long as uri cup of tea chete whether uri kugermany uri kuaustralia uri kupi vari ririko group ravoko asi hariswi harisi remakuwa ririko unongotagwa dzimwe nyaya akuti zvemakuwa ndemunhu uyo kwaisisimeli life ndemunhu uyo anokudai ndakambobvarana naye upi wacho tulakazi ndeupi yeye andimaona saka toda kuti tiinde hanzi riripi gurupu handipowani riripo simba chikana uri munhu riripo iro riripo ukanibada kuseri ndokupa namba dzemadhimini handisi adhimini koko ndokupa namba dzemadhimini wako edi ririko gurupu remacup of tea ririko ava uyu adhimini auya uyu adhimini uyu ima ndikamupina manje ndakubvisa namba dzemaadhimini ekwesei uyu ari kunyora mukomesesheni akanzi kudzimukiwa uyu ndiye adhimini ari kuti inbox uyu ari kuti inbox kana uri only if you are in diaspora uyu ari kuti inbox me asi kana uri wemakosi wakauya nemacos hauende uko kana wakauya nemacos unouya kwandiri straight unopinda kune redu remacos handiti kana uri wakauya nemacos unouya kwandiri unopinda kune redu remacos iri ndere vanhu vagara vari muno global diaspora kupi vagara vari muno munyika dzekunze vakauya nemakosi tine redu isusu kumakosi uko tine redu kumakosi saka unouya kumakosi unouya kwandiri ndokuisa kumakosi ani muri kunzwa tine chedu chemakosi chinonakidza muzati makosi aane musikawa akabva paSA apa akabva paZimbabwe apa zvabatana kudai konakidza ikoko ndikwe makosi kana uri wekosi kune vakaposha tu vasiri makosi vakarikari vakapindako tada kumbovabvisa tikazoona kuti vari kubhihevha tikaovasiya variko animaona so kana uri wekosi unobata inini tokuisa uko kumakosi kana uri wakare uko kuadhimini uyu ari kunyora wemoenda ikoko animaona isusu takajera kwedu kwatei tichipombonoka kumakosi animaona uko akudiwi zvinhu zvinyanyaya akudiwi kugrupu animaona kudiwi zvinyanyaya so isitoda yedu kwedu kwatajera uko aiwa dhesi kumakosi haupindi garai kuko kwenyuko garai kwenyu saka ndo zvandanangoti nditaura hangu guys ndiye nazvo then imwe nyaya ndingoita touch base nichidarika guys andika 4:20 right pane mukadzi wamakaona anti achimwa poison palife vasikana handimaona so handiziva kuti angaomegwa ndakauza kuti nyaya dzemujolo kune kugrupu redu rimwe rejobek rewhatsapp kune vanonyatsoziva nyaya sezvairi tulakazi unouya kumakosi ukoko kana uri iwe hausi mukosi iwe hauyi kumakosi unoenda hauyi kumakosi hausi mukosi handimaona kugrupu redu rejobek kune vanonyatsa kumuziva inyaya dzemujolo hati akafunga kuti musikana rega ndiinde palife ndo paunoona kuti life iyi varume ava guys hatina zera navo musikana mukadzi yayo mukamutarisa ka zvese zvakatidzana andori nekalife kake kanorarama kakanaka asi akanga azofunga kuti rega ndinde palife ndinomwa mapirisi angu ndizviuraye asi ndakambofunga kuti ini mapirisi aya haase kuzviuraya ini pandakafunga ini mira ndikudze zvandakafunga dzangu guys ini ndakafunga kuti mavhayagra ndakatofunga kuti munhu ari kudira mavhayagra kuti nhasi chinoyazo kunotsva nemurume wake kumboko because guys pafeya chero mukati kudii henyu kana kuti kudika guys munhu anoda kufa cheko hauye palive guys kana waita decision chaiyo kuti ndakuda kufa ndakuda kuzviuraya guys haubaye life pattern guys munozongona ave marest in peace muti ndiyanafa simeli kuvafa nei zvaita sei handimaona ukaona ndichiri kumbogona kumbotirika ndibaya live pattern guys ndikuzati guys onai ndakuda kufa nekuti ndinoziva kuti muchandistopa handimaona ndinoziva kuti muchandistopa imi kuti aiwa muchamanya kufona mudi attention mondistop handizombofi handimaona handizombofi ndochokwadi but kashoma soko bai kashoma ufunge andione need yazvo though kana uchida kunyatsa kufaka aubaye life pattern why uchida kubaye life pattern pane akafa keva akabaya life pattern akamwa poison anochiona handika
ani mazviona ndiye oga one. Vamwe vazhinji vamakabvona chibaya live vachifa ndevapi pasikana, but use yekuti ushandise kamera uchida kufa ndei? Aiwa guys, munhu amukutete kumuza, but ndikuda kukubvunzai guys mimi. Andimaona. Ko use yekubaya kamera uraiti ndei? Chinipindurai. Use yekubaya kamera chako ndei guys? Ndei. Ndipindirewo ipapo. Kevha akamwa palife takaona ndiye one akafa. Chinguri chigariro. But use yekubaya kamera ndei? Iwe wagara uda kutongofa. Wagara uda kutongofa. Saka use yekubaya kamera ndei? Kwai ndo suicide note wangu Maslin. Yes. Pana Kevhi pakasheka vanhu vakakurumidza kuenda kunobata. Nepakati vanhu vakakurumidza kuzvitora serious vakamhanya panguva iyoka. Ingadi asina kumbofa. Apedza kubaya live rere achiita live rake roroka akagona kudzima commenting button guys. Akadzima commenting button. Kuti musakomente, ingoteera zvandikukudza chitoti ndauya panapa ndoda kutongofa. Because dei makakomenta maitomudza kuti ifa. Handi zvamaitaura. Maitaura kuti ifa dei akangavhura commenting button. Kuna mwana unyora izvozvoka zvinogwadzisa kudaro kuti my sister ifa izvenyu unozvozvuraya. Upesa kutozozvuraya usingadi. Waudzwa navanhu kuti ifa yenyu my sister. Upesa kutozomwa iwe usingadi. Aiwa Lizzy D ina ndina tsitsi nemunhu anoda kuzviuraya guys. Kune vanhu vari muchipatara. Muri kunzwa? Kune munhu ane maoxygen 44 right now. Ari kukumbira siku nesikati Mwari kuti Mwari dei maita kuti ndirarame. Mwari ndokumbirawo handisi kuti mukandipa second chance ndinokuitirai zvamunoda. Ndokuitirai zvamunoda Mwari. Then umwe decide kuti agara pasi adecide kuti ndoda kuti nyatsonotora life yangu ndoda kuzviuraya oya ogara. Hanimaona otora life asikana. Ini nanka kune munhu ari kutotambura izvozvi right now mune hama dzimwe dzokuti uchaita kuita sei. Una mai wako vari kuti unototi kunai Mwari dei mai mangu waporesa mwapawo another chance. Andimazviona. Saka handizivi. Kune vanhu vari pa-end of life guys. Ari kutoshaya kutoita sei guys. Tisatambe noupenyu wedu we. Tisatambe noupenyu. Taneta kukuudzai everyday kuti kana manetseka uyai mutaure, uya ucheme. Zviri nani kuzochema panapa guys. Hanomuona. Zviri nani kuya panapa kuzochema moti chii simeli. Crying inoita kuti ufile better. Ndochema mondibvunza kuti chii muchazara kuseri kumondikanzela. Kwete kutobva ndauya ndichoziva kuti ndatobata chigaba ichi ndoda kutomwa ndichokuthreatenai. It's like handizivi. Hanomuona. Kune vanhu vari kutoti gaizika muende kuzvipatara munoona uko. PaFacebook ipapa scrollai kuFacebook muone vamwe vanhu vasina kana maoko kana makumbo vari kuraramira vari kuzama kutofaita life kuti ararame zvakadaro. Haana kana makumbo. Ari kufaita kuti Mwari ndirarame zvakadaro ndichadzidzira kunyora hamino kuti nemuromo. Umwe ana mhino iyi ane maburi. Pane mwana ndakona nezuro asina mhino ane mhino chichakaitika ameno. Unonzwa tsitsi. Asi ari kufaita kuti ndichararama zvakadaro. Pane mwana ndakaposta yaya anosekwa achinzi Gudo uya. Hanomuona. Achinzi Gudo. Dei uri iwe nhasi wakazvagwa wakadaro zvakaita mwana uya mukomana uya. Mungade here musina mungade makabaya mabhatani mangani kuti muzviurai. But he is there. Aripo mwana uya atokura. Ari kutofamba. Ari kutotonelai kuchikoro kwanza anogona singaiti. Ari kutoti nezvandiri zvimuchiniseka kuti hanzi I'm a baboon. I'm going to strive. He is fighting in life. Imimi motwazi tite sympathy. Yemunhu anenge afunga hake ega kuti ndoda kutora life yangu ndoda kufa. I want people to see me drinking poison. Hazviti Queen Clay uchazokudza sei koko pasocial media paunga uchinda pane vanhu vokudza wani. Yes my cup of tea G. Baba vaya vakufona. My brother. Hello. Muri sei? Hello. Hello, muri kuninzwa? Ndikuzwa. Maswera here? Maswera sei? Ndaswera ndambotira kukufonera ika but manga musifoni yenyanga yakadzimwa mamusingadai here something amen. Ingeri pacharger phone.
Alright. Saka ndangoitaurawo kuna vamwe. Saka kune I think kune aisa mari kuPayPal kwandiri. Andichika but pana chitokufonai. Fonera kuchinzi kwai mutenge matikets evana ebhasi vechikora. Ndanishota kuti muve pomutsanangura session yenyu mega kuti zvinyanzoita achi. Vanozonzwa ndaenda kuzongojava ndichingopindawo nepakati ndichingodzamba according to zvamaindudza but zvaanganaka kuti dema mataura mega vanonyatsa kunzwisisai. Hanimaona because ndangoplead on behalf kuti wedu ngatibatsire mwedu zvakamira zvakadai sekundudzwa kwamakaita. Hanimaona saka nani chikutsvaga ipanguva iyoyo. Saka pane pekuti ndangovharira nepakati zvamakangotaurawo hamene ndangotaura izvo ikaura zvisi handiti. Saka ndo pane nyaya nditaure hamene kuti mungadai ndichiri pangu palive mungadai here kuti mutsanangurana kuti tongoti zhovharana zvakadaro. PaFacebook ndikulive paFacebook inini imi hamusi palive inini tiri palive. PaFacebook inini imi hamusi inini ndiripo. Alright. So ndoita sendona paFacebook. Munongotaura zvati ipapa kutotaura wamuri kutepa munongotaura ipapa ipo vanenge vachikuwai. Alright. Inenge ichipoti ndikumbira nunzi mari yechikafu yevana mabus shares ekuti ndikwanise kuendesa vana kuchikoro because zvinhu zvakandonera izvi zvandichiri kusenza mukadzi ndiye ari kusenza hedi. Nendikukumbirisa pane anokwanisa kundibatsirawo. Muri kupi? Ndiri Northampton. Nasana ndiri right. Northampton. Pane imwe mukadzi ambe ngati kwanzi anoda kwai ndoda munhu handyman anondibatsira kuti pamene toda kubatsirwa pachi. Saka mene ndangomutaure kuseri mozotaurirana andoda handyman but munenge muchiuya muchidzokera kumba kwenyu. Alright, there's no problem. Anokwanisa kundipangana ma-contact details ake ndokwanisa kumufonera mangwana acho. Ndangozoti ndanangomutazoya kuseri kana adii ngozodai. Saka asi handizivi hangu handizivi mozotaurana inyu but mene alright mozotaurana. Then ndangotaurawo kuti kana pana umwe anotsvaga basa. Saka imi makauya rini muno? Beginning of this year. Maibva kuSA kana kuZim? Ndabva kuSA chaiwo. Alright. Saka makamatotengesa zvese mukati munoenda UK? Unotengesa zvese tonoita imwe life tiri kunenya nzvimbo tikwanise kuchinja life yeduwo inake. Saka makaona sei manje mapinda muno mulife yaya makatengesa zvinhu kuti inake? How far? How is the experience? Problem kana uchirinokiita kune dzimwe nyika it's a little bit difficult but zvinoenderana kuti unenge wasvikira kunzvimbo yakaita sei. Saka hanzi nevamwe kumawarehouse makambozama here? Mawarehouse ndakazama but nenyaya yeschool run manje ndozvinenge zvinotinetsi ndopane patibatikana ipapo paschool run mabasa anenge uchimawana but nenyaya yevana mabasa anenge akusawanikwa unenge uchizotsvaga basa re-night shift chairo ndorangu uchitsvaga. Saka night shift hamuswiriwana? Night shift ndoshe kuwanika. Womunowana yeday? Maday shift ari kuwanika maday shift. Saka vana vanotogwa here vakuchikoro? Vana ndinotovatora ndoendesa makuseni ndovatora kuti vachaisa. Vana makore mangani? True. Vane makore mangani? Pane ane 9 years. Nane 14. Saka ane 14 anotora ne9 zvenyu? Vakatanga kusvika munyika munomo saka zvemabhazi vangasata kutorwa vangasata kuziva kuti anofambiswa sei mabhazi asi ndoiti kumbozama kuvaratidza kuti mabhazi ake anofambiswa sei. But iko zvino vakuenda vega hanzvadzi iniwo ndinoto nemwana weIsraeri unodoinda kungoinda naye 2 days vechi3 unofunga kutobaya oga achirashika achiinda akadara kusvika adzidza. 14 aiwa ngainde uyo ende vanotobvunzwa kusara vari vega. We14 anobvunzwa kutarisa uyu nikirikiri uyu we9. Maruza ritensinganyo tomaziya because vanavasita havana mutorwa echitini vatori mastori dzakawanda saka tichotyira nenyaya yavanhu. Hanzi vanotorwa naimi vana vanenge vane ma14 years ne9 vanotorwa. 14 inotorwa naimi kasara nemwana ne9 years inotorwa 14. Hanzi haitorwi 14 vanobuda vega hanzi havatorwi.
hanzi havatorwi because pakazara vanhu vediaspora ipapa vemakore vari muna hanzi havatorwi vanosara vega makore iwayo memuchingovhundisigwa waisomosva yenyu mune muchingovhundisigwa memusingaziviwo ndosingazii chebva kune dzimwe nyika wangosvika pane imwe nyaya wangozoti zvakadai zvakamira zvakaita zvakadai soro vanonzwa to hanzi havatogwa ava vaiwa vanotosara vari tu ava imi mungosachitoti masiya hanzi vakura munongosiya mangobika handika because we14 years atowe kuhigh school kwavo kungosiya mabikira chete vana vanonge vachidzisa chikafu vachidya hanzi nongwane 10 years anotofamba ega kuenda kuchikoro vanofamba shuwa anofamba ega kuenda kuchikoro aiwa oraita hanzvadzi takati chingobasana kutsvaga kana mabasa ari torei mabasa edhei aya hanzvadzi vana vakura tore mabasa edhei hanzvadzi alright zvakanaka hanzvadzi alright anomaona saka ndizvozvo guys at least ndinenge usingazivi uchipinda munyika unonyebekwa kunzi vananotogwa unongochihla vananotogwa vananodai vananotogwa zvinhu hazvichabalansi saka zvaiko zvino mavaudza at least kuti ngavainde vanotsvaga mabasa handimaona saka vochinda vanga vatsvaga manaits but manaits acho ndo asiri kuwanikwa handimaona so 14 years akura angaiti gwisikurani 14 years akura 14 years akura asisi haiwa 14 years akura chero kutobika vanotobikira munhu wake vanotoita manudhuzi ekune mapot noodles aya kuti vanongodira ngopinza microwave vodira mvura vanotodya handimaona vanotodya right saka ndo nyaya iripo ndandiri kutaura nyaya yekufa iyi guys ndikati inini panyaya yekufa apa asikana tichika kwai hakuna munhu kutaura naye ndikati imi guys munonyepa imi munonyepa vanhu kutaura navo ndo varipozve haasi socialite kungo approach anyone pasocial media ipapapa unondiziva ungafamba kutaura nyaya dzangu ini ndine dambudziko chiro kataura zvineine vanhu guys problem musati chii ndekuti tinotya vanhu nekunyara vanhu chero dambudziko rangu ndikakuudza kuti ndo dambudziko randinaro hanimona ndikakuudza kuti ndo dambudziko randinaro ukafamba uchiudza vanhu so what kungouya munhu ari pasocial media uya kungoenda kuinbox handika kwaedhesi uyo kuti handikuziye but ndinoda kungotaura newe ndine problem handiona uyachakunza kuti problem yeye ndokumbira kuti ungoniteererawo unotaura nyaya yake kuna edhesi uyu edhesi pane pangati saka uri kundudzirei munhu asingazivi kuti yewi nyaya yandaudzwa ndikanditofamba nekusocial media munyepa imi anototeerera katosimbatedza nekana kuti muteura iti mina ndikubatsire kutsvagire munhu anokubatsira ataure newe problem pride yekuti handikwanisi kuenda kumainbox kwevanhu pride iyo ndokuti tigare tine depression tife handikwanisi ndotya kusekwa guys kusekwa munhu anokuseka anokupei munhu anokuseka anokupei paupenyu hwako munhu anotaura nezvako anokupei totaugwa every day so guys ini handakana basa remunhu anotaura nezvangu ini kana kundiseka kana kudini kana kundituka anondipei guys vanotaura every day tongotaugwa makambona tichipera guys tiripo still standing still glowing asi daily tiri topic kumastreet umu tinoudzwa zvakasiyana guys ini ndotoseka kutodambuka kuti kana ndichida ndoda kupindura ndisingadi ndikoko kokusiya uchimana mhere koko nokuti haana chaanondibatsira nchepaupenyu haana basa haana kana basa usatye munhu asichanobatsira paupenyu vanhu vanongotaura guys iye arotaura nezvako anotoriwo nemakunun'u nemaproblems ake anawo anotaura neake akakura kudarika ako asakutaura ako rega aseke ako tonoti ake nokuti asekako ake achabva here maproblems anenge achitori nawo hobho dutu maproblems iwayo handimazvona kana waremerwa go and share to anyone ndanotsvaga munhu wekushare naye chero kana kuenda pamuti kana zvakunetsinoga ndichikudzai go to your muti animaona wosvikoti ndauya I want to share my problems with you kana uchitya vanhu talk to muti wotaura nemuti iwoyo zvisingaiti uchichema uchiudza nhamo dzako from there uchiwapedza kuchema you be okay you move kana kuti pinda muchikona utaure namwari zvaunoita so mina ndiyatsokudzai kana ndakashama ndinoda kutobuda naye ndakafika chishoti ukuchema rugwadziwa ndauya ndini ndagara pasi handika ndikurwadziwa chaiko handika ini ndozvindikudzai zvandosiita guys kana ndakanyatsa kudzamirwa zvandoita ini try it might work for you also ndoyedza kutopinda dzimwe nguva ndogara pasi ndoga ndovhara dhoo ndogara pasi ndoti mwari uyai pano handivaoni kasizati varipo mwari uyai pano mwari ndoti garai apa ndotonyatsogara ndakadai kunge ndakatarisana navo kudai ndoti garai apa ndozati mukundinzwa garai apa
toda kuti munyatsondiudza Mwari kuti muri kumbonyatsodei pandiri, ndepapi Mwari pandiri kurasika. Talk to me. Muri kudei ndinopedza shungu dzangu ndichitaura ndoga. Muri kunzwa ndakavatarisa Mwari kudai ndisingavaona sizati vanenge varipo vari kundiona mumweya. Hanimona ndichitaura ndoga kuti Mwari muda kuti ndite sei Mwari paya zvikadai kana pane pandiri kurasika Mwari inga ndinonge ndichitochema musodzi nemadziko azvicherera kudai ndichitaura naye Mwari yeye ndakamugarisa apa. Hanimona ndakamugarisa apa. That's how I challenge God. That's how I challenge God. Try it kana wakaremerwa guys. Kana waona tukutya kuno approach any moon. Try it. Talk to the spirit. Talk to the spirit yacho chamambere chikuseka. Zvokuti kunoenda pa social media wakabata mapirisi kwaenda kuenda kuno social media ka. Guys, vanofa ma 1-1. Vazhinji auzombofi tinotokustop. Tinotomhanya kuti ngamiswe. Hanimona. Plus ini nangu sympathy nemunda kuzvuraya haipo. Because ndinoziva vanhu vari their lives are hanging on the thread ku hospital. Vasina kana aripo dai sango choti Mwari another chance. Mwari another chance. Umakata accident akadambuka arikukumbira another chance. Then iwe oda kufa. You expect a Stephen sympathy newe. Talk to someone now. Talk to someone. We are talking kana unatina ndiri utauri nena hudi. I'm not your cup of tea. Antika go to someone, go to Sarah uyo, go to Ratidzo uyo. Talk to people. Kana unata zviti, talk to God. Hanambova uyo. Anamona, talk to God. Indakona sakuti aida kuitira murume wake munhu wake boyfriend kuti izive kuti munhu anogona ngofa. Anamona. Kuda kuti traumatize wafira pamberi pedu tichiona kuti pa trauma kaikoko guys, that's giving us trauma. Huh? The trauma that you did not even apply for. Indakona aida kuti murume wake uyu akurumize kuti saka munhu unogona kutorambiwa futi naizvozvo my sister. Unogona kutorambirwa izvozvo nemunhu wako yeye. Kuti ndiri kugara nemweya wesuicide pano. Saka munhu anogona kufuma kandifira. Anogona kunitsira poison obva azvisira tifetese. Unogona kurambirwa izvozvo my sister. Kana anga achingohura akachidzoka, this time anogona kutosenda zvachose, atowana excuse manje kuti kugara nemunhu nemweya wesuicide mayas azviti. Anogona kutoramba. Handikuona. Anogona kutozokurambira izvozvo. Saka please, musada kuti mufire pamberi pevanhu please. Amene vanenge vachisekera nekuenjoya nekudididi. Antika, but if you want scroll on social media, uone vanhu vari kutsvaga vari kufaitira life. Uone vanhu variko wokuti mwana face yose. Asari kuti ane confidence yokubuda pa live achitaura kuti how many likes for me guys. That confidence iyoyo akadaro. Achisekwa achitwa sei achismokiwa achita sei. Vana kuchikoro koma asina kana makumbaya. Vanofamba nezvimatanda zvezvo zvanenge vakapfekedzwa zvemakumbo. Asane confidence yekubuda mwana vasikana vachidi umwe anenge ane gumbo 1. Then you are able-bodied. Unto drive a mass motor. You are running a business. You come and want to kill yourself on social media. We'll give you tough love. We love you, but we'll give you tough love. My sister, don't do that. Kana wafunga kufa far in private. Don't traumatize us. Because the moment you press the live button, you traumatize us. We don't want to see dead people. People dying on social media. We want just to write him a rest in peace kuseru. And one, as beautiful as you are, unotadza kuti unazvo zvese une life wamuka ukatobika mazai nebhekoni kuseni iwe ukadya skin yako chechenotadza kuti wanga wagara musi Range Rover yanga uri uchida kuzvurairaya kuda kufa uri muRange Rover. Kuda kufa uri muRange Rover. Come on my sister, don't traumatize us. Next time if you want to kill yourself, close the door. Go into your garage. Close your garage. Baira exhaust. Wopinda mkati. Wovhara mawindo ese. Andika woita ignition on. Key. Uneyatsa kufa a peaceful death. Usaye pamberi pe kamera. Because tinozokuwira tsitsi vanhu vakazokuwira saka kubata. Kuti usafe iwe wako decide kuti ndoda kuguma upenyu hwangu panzira. Dei zvaigona taitora upenyu hwako ihwohwo tohupa munhu ari muICU iye tokupa humunhu iyeye wofa hako.
ofa hako kokutswana simba rekubaya 10 off commenting. He? No man. Yes, can Priscilla my cup of tea? No man. Hatidaro. Akakurumidza kwa nayo pana kufaka. Ndizvo ndikutaura. Hanzi mupenyi atoita video call. Hanzi nema sisters ake. Ani mazvona. Aida kuti munhu wake uyu chitangona tine. Unogona kutorambirwa izvozvo. Izvozvo unogona kurambirwa izvozvo. Vakadzi chero zvadini sezvati tinoomerwa vakadzi vanhukadzi tinoomerwa zveshuwa. Tinoomerwa zvokuti vamwe pacho unosheya kuti hapabudiki pandapinda apa. Hapabudiki ndizvo vanenge uchitofunga. But kufa is not a solution guys. Kufa is not a solution. Kana wazoona kuti solution kwauri iwewe, do it in private. Antika, do it, close the doors. Mwimo makosho kama 2 packets ha unobaya. Woma zvako ubaya. Shinyararire. Tosongo vigao. Kana kumwita ma rest in peace shopere. And then make sure to ne funeral police. Make sure to wakajoina chi Zororo Pumulani. Make sure ne Zororo Pumulani. Kuita kuti tozouya tichitakura tichinza kumusha. Tinawa problem sisapa. Tikamati vrrr apa izvo, so you be shocked. You be shocked. Tikama waridza apa right now kuti munhu wese waridza ako apa. Tora nhamo iri nani unofunga kuti iri better apa. Unomhanya unotora yako iwe. Because unobva kuti yasimela ndingaigoni. Iwe yaratidzo iyo maiwe iwe handigoni. Hanimona. Tini munhu wese ane ma problems ake my guy. Kana ari emujolo ayaka. Hausundi. Hausundi emujolo. Right. Saka mangwana manheru, iyi ndeya mangwana manheru, late, very late, mangwana manheru, kuzvi 10, 11 uko, mangwana. Tichaita life pano, anditika, tichaita life, inini ndega, ndinenge ndiri palight. Inini wandindega ndiri palight. Imimi my cup of tea, munenge muri murima. Kana uchikwira pa life, unokwira pa life uri murima. Kana kuti you call, antika, uya ucheme, mangwana kune National Crying Day pano, pa cup of tea. You are going through some stuff and hauna kukutaura. Ndati muzoti crying therapy. And mona, dati muzoti crying therapy. Mangwana uya mcheme. We don't want to know who you are. Only me maybe because nungo chifona. And mona, kundongo za diningi chete ameno koko inda ninasho. And mona, uya udurre namo zako. Mangwana hakuna no jaja, hakuna no tonga, hakuna no rulama eyes, hakuna no dini. We are just going to listen. Andika, kana achichema, tuchichema one tongo chema onaye. Mangwana. Kana uchia kuzongotina ndidi kutaura nyangu dango bongo za mhuri meri chete tinongo kuterera. Kana usingadi kutaura chidango chema uya ucheme oinda. Nongo ya uchema oinda zvako pa phone taka kuterera. We want you to feel better. Kana wafunga kuti mangwana ndida kutaura nyaya dzemujolo idzo dzidzi. Come and tell us. Musazviurayi. Uchifira Abero. Because Abero ansala chita mberi noupenyu hwake. 3 months dzakawandisa. 1 month anenge ticha move in neumwe munhu. Iwe wafa, kumba kwenyu ndo washota. Chawagona neupenyu hapana. Kumba kwenyu ndo washota. Mangwana, yaiti vendi. Tese mangwana, ndo pateitiri. Kana wafunga kuzoti rekodha, ndindotoita number 1 kuvhura musangano mangwana. Ndini chatovhura musangano ini. Kwai muningina wenyanga achichema. Muningina wangu ndiani ndeupi wacho chera. Ndini chatovhura musangano mangwana. Ini kana wafunga kuitora yangu nyaitora ufambise. Ndoda kuona kuti zvinochinjei. Ende waitora ufambisa saka uchaita sei. Ini dzangu ndotora ndoga. Ende andina chandokutombovhu. Ini guys vachira vida pakatoita kuti nditove chisimbi chaicho. Kwa Evangelica aita sei mudziye kuti mangwana tine National Crying Day auye pano. Mudziye kuti mangwana auye kubonongora mere yake panapa. Tiri kutochema mangwana pano tete chibongomora tese mangwana. Musazoya makazora Vix. Handimaona. Tine chitozobongomora mere pano. Chii chakuti ungasora uchitaurirwa zvinhu nevanhu vokuti akubatsirika nechinhu hana kana basa anongoumbana oenda. Iye andori nemakukutu umwe anenge achikutuka ari kuseri kwedho chake chekumfuleni uko. Animaona. Saka mangwana guys. Ndichakupai time. Asi masikati tichauya zvedu. Ndiripoka. Mangwana tichauya na mama nemukadzi ona chana yekuseri kuwenyaya dzake dzandadzichainvuvha nakwanda wanda. Amen. Then mangwana anza kuchemera mari yefizi yemwana.
Ndizivi achauya mangwana ochema pamwe achawana anoda kumubhadharira fisi yacho. Andimaona. So ndo patinenge tiri pano kuma10 usiku toda kuita usiku noti masikati kanti munoziva kuti mweya tsvina nemuchita mweya tsvina hama dzedu dzakatera dzakadai usiku. Saka guys muve nezuva rakanaka andika neusiku hwakanaka. Inda kugadzira kuenda kubasa chiga ndimuke ndipfeke ndigadzire ndirove pasi tobatsana mangwana andika. Bless you guys and love you too. My cup of coffee, my cup of teas. You are my cup of tea. 10 tinenge tarara. Aiwa 8 is too early. 8 is too early wangu. Yes, Dre mwanangu, how are you? Hanzi mati every Wednesday. Mangone Wednesday. Toda kuzonza prophet kani Thursday. Toda kuzonza prophet Josene Thursday. Bamnini wangu tondere my cup of cappuccino, how are you? So guys, takatusanga na mangwana cup of tea. Antika, please cup of tea behave. We love you so much. Pachedo anditika. Take care.